mafanzi muri ngoda ngoda ndiko kuzanga tichibika zvamunoda noda ah asavira zvambomira zvakanda chizume zvona ah ndana bekutangira muno kutangira zvato mukadzi atosvika kukuzira pakutoenda nyena kukadzi akaenda ah svika pakuenda unombondudza vangu kuti mukadzi akaenda ah zvambomira muno I'm going to go to the house. Tisina sugar. Sugar yanga iri muhaya mbichana bata. Ti yakada. Achato muzvosa dzinapisa ndikasati kudya kumaraini kukwata kwandofamba kwandichisa. Ah, ari kutambura zvishu. Azvimira mushaya. Kutambura. Apa uzoti nhasi. Nhasi kwa mukowe uri kune yozi. Manunywa. Ko. Kwa medodo. Kune ndari nhasi. Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Don't happen the camp. I'm going to go to the camp. Come back on number one, it's 20 in a minor, so we said that I wonder if it is. I'm going to go to the museum. I'm going to go to the house.
Dororeli no draga zvakasiyana zvino. Mazviona kazvino. Aiwa, ini ndinosota. Mazviona. Kusota here? Chandakaona maidhudhu mai. Pasiri unoona vakashata shu. Kushata pameso chaipo. Indakaona unoona vakashata here? Tonde wachi. Ah, zviri paiko. Pamwe kampa yacho. Ndakaona wafukona chama. Pa game re Senegal. Mhm. Vano Senegal. Eh. Shukrani. Aiwa, unoona vakashata chama. Ah, tingataure ndeve kure kwao. Ko gana muwangu. Makasiba kuti ndonge iwewe so hanendo iwe asi ndo kuzaya uyu ndiye mumwe wangarazu inzwa razu iko kuno South Africa ipo patiri panapa pane munhu akashata munhu anoshata kuti afesi kudaizo ngwe waona zvakaita apa pachikuno mangwa umeso kwemunhu iwo ndiani azvi nasi zvavo zvandabika izvika kana tichonzira pano iko asi baba ane pano munhu akashata kuti munzo tari kadaizo namba manje munhu ito ngapa Quita for your conga, my wife, and I'm a governor. You know, the GIO, he's the M. Gomanans and Charles Darwin. Ah, I'm going to have Homo habilis, Homo sapiens, Pana Ripata, as well as Otoro. Maramona's Madura is not the Mabas, Smaconi, yes, Madura. Man's a banana, and I banana. Could you tea man's a marie, Demacuna, and day, our own business? When is she ready to move? And Magans of my history, and Kune huma hapirisi yu, story pita kasi. Pane wani ya kasi yu wapakata. Mbo ripi ya kasi yu. Haa, yewe. Tawa tu nzwe pana wani. Muta ura mwamtezeti sisi ye kutu. Na munufono ngoshu. Kasari ya kakaenda. Wega wakaenda pa grazu, munufono ngoshu sisi. Nyamba kune manu ya kutu wakata za mkaka umbishu ino kuwe. Ye? Ye. Nonzi homo folos. Yes. Mugaram. Ah. So got on a rutumber, especially when I bingo. I got on a rutumber, I go on a rutumber as you. Who bing it? Pana, but name Mutunga is. Huh? You said it's never papa. You said I got that at this. Huh? I no patri bana. Patri bana. Mutunga chay. Ah. Nam Bonazu Namoga. Took tumbler. But pane mwe wacho kuti ha munhu so unogona kungomudzura tsitsi ari tojeta jata zvoi kana mune mari unogona kumbatsirawo munhu ye pano ari po pano ari po pano ndumutaure eh amutaurezvo uya rapo folozo sawe mukadzi akaenda eh mune nhamo mukadzi ndimo sakaenda akaenda uyo mukadzi akatudzana mukadzi ndosaka mazvana asiri kuoneka akutamba nhamo aiwa ndosaka mazvana ari kuwandira mutundari ndari izvezvi atondi nenzara handi ndamanje kwamaita ndokune chi ine doro vatongouyawo atokavhirawo ipapo aiwa wabatsira wagona asaura usafugura hapo hapo nezuro raidhodho ndamusvika ari musango achibata nyuchi hanzi ndichibvisa sadza nyuchi sadza nenyuchi amoti ane ushinga hwaita sei Nyuchi uyu. Aha. Unoriwa Shuwa here kuti ndakutsanga unotsaga nyuchi. Nyuwe. Mubvunzo. Kwanzi mune chirume sababa. Izvezvi, izvezvi. Muterebe izvo kuti mbuso. Hapana chiri kubuda imhepo. Eya, eya. Mudumba hapana chirimo. Saka gatomuwanze kamakaputi zvinge zvinoita. Eh, chitombai. Chitombotambira dhimo. Tambira kapo kusha. Tose mune makata ari kurova. Hauchadzika. Makata ari kurova mazuvano. Sera kuba kwemusoro. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
One is going to close the Magamba. I don't know what was your phone's name. You can't do a catchy party. Namo Rimum Zimbabwe. We are getting a reason. Kuan. Just a minute, my daughter, which I'm daddy. Can't say one. So the man I don't know that this is a morning. Ah, who are you doing, daddy? Manaki. Mwana shaskuba umarai. Mwana shaskuba. Usarwazi wenaika. Chingosi ya wangoleka.